Potongwarara mukomana weempowerment ari kuzivikanwa panguva ino kunzi aiwa ari kufamba neprojekti empowerment zvakanyanyisa. Recently takamuona ari kuchipinge achiya panguva ino achiti ndatumwa nemutungamiri wenyika President Emmerson Mnangagwa panguva ino achidhisha out aiwa dzinova dziri dzimari dzakareba kwazvo. Panguva inoyi taona kuti Tungwarara achistopewa his elevation into the Central Committee uye achireplya kuna vakomana vese varoda kubloka empowerment. Panguva ino achitaura mashoko ekuti I am unstoppable, mungazama kuda zvikuita zviro zvamunoda kuita but inini hamundikwanisi. Zana pana mashoko aroda panguva ino anyatsokuonekwa kunzi zvikananda aiwa hapana zvaungazviita ndokupa subscribe or like on the bell icon. Tivina muzimu ai mobuda nyika muchinzi watch Tungwarara declares he is unstoppable. President Emmerson Mnangagwa's special advisor Paul Tungwarara says he is not going back on empowerment. Tungwarara attacked those in ZANU-PF attempting to disrupt empowerment projects. He made the remarks in Chipinge on Saturday. In quotes, Manicaland province will never be the same again. Ndo mashoko anobuda in the video. Tichiona Tungwarara achibuda publicly achiti aiwa kune vamwe panguva ino vari kuattempta kuda kudisrupta empowerment maprojects. Kudisrupta empowerment kuya nekustopa Tungwarara's elevation to the Central Committee achida kumubloka panguva ino vachida kuita zvavanoita. But panguva ino Tungwarara ari kuya achiti aiwa Manicaland province will never be the same. Hazvirambi zvakadaro. Tungwarara ari panguva ino yasikubuda pachena kuti aiwa anytime he can be elevated at the Central Committee ochiita zvanyatsokuda kuita achiendera mberi nenhau dzeempowerment as the special advisor to the president. Mashoko ari kubuda panguva ino potidze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu muzofunguro enyu. So subscribe or like achete on the bell icon.